Sepati nenge ndiri tasangana nasabu paita kumwa iye aine vazukuru vake hatina chatinokwanisa kutaura tikauya. Ndikada kuti nditaurewo maidias angu pane hurukuro dzinenge dzichiitwa ndobva nzinyarara kuti arieni hwangu huri bata. Ndikatoda kupindura dechipiri akutosumuka akutondirowa akatombokurowa several times. Akakaita kuti tikwire dare nhasi kake 6 nemumwe musi wakandigarira nemuzukuru wake panext ndichibva kuhwa wakandirowa wakandikwadza mbako. Ndikamutaurira remangwana yacho kuti wona zvawakaita nezvino. Makaenda kupolisi? Handina kuenda kupolisi. Isusu dzekurovana kazhinji hatiwanzotonga izvo dzekurovana. Okay. Isusu nyatsonange pane nyaya yamamhangarira saka iyo yekurovana kana makamhangarira kana asina kuzvina tinozotenda. Tochienda pane yanga kuita kuti ndikwire dare zuva 23 December. Ndakasvika pamashops ndaive ndakabata bhodhoro rangu rehwahwa ndakachinwa gold blend newhisky. Ndakasvikopinda mushop maanga agere nemuzukuru wake ndichingoti garei pasi ndobva watotanga kundishorokodza nemuzukuru wake kuti arieni uye zvinezvo wakutiitira mubobobo mumusha kutipedzera wakadzi mumusha nemubobobo unoda kurohwa. Paipai zvatotanga muzukuru wacho ngatosumuka ndakagoedza kusukuruka pavari kati muzukuru wacho akanditeeredza akandidzora kwandakanga ndiri kupinda futi mushopo. Ndiri kumuona ari pana asi muzukuru wacho ndakamusungisa kumapurisa asi ndikushamba kuti pana ari kutsvagei ari kudei auyazoteerera is okay. Asi nyaya yamamhangarira ndekuti makanangwa kunzi mune mubobobo. Ndine mubobobo nekundirowa kundibvisa mazino. Aiwa mamhangarira nyaya yemuti mune mubobobo. Imamuna mubobobo nditomboziva amuzi. Okay, tigerei pasii sabu nyaya mamhangarira ndekuti makati kune munhu ane mubobobo kuti pamusoro mambo pamusoro edare ndikati zvirikutaurwa nemurumo zvisiri zvinhu zvekunyepa manyepo. Ndakasvika pabhawa musi wa23 wacho ndasvika pabhawa ndakasvika arowa neye muzukuru wacho waakutaura ari muno achinzi ndo zvaanazvo ane zvibobobo wake. Saka ini nandiono hakusi kutanga anoti kana adhakwa anogara achingonditsukirira hapana asingaziituka kwacho. apa nhasi atisitomanya yekubawa. Saka zvakaitika mambo zvokuti akazoenda kupolisi akanoripoti achiti arohwa nemuzukuru mapurisa akauya vakafeya nyaya vakapedzisira vasunga muzukuru ari kuita apa totaura nyaya mubobobo hazvekurohwa hatina mutaura izvi zvino takatovanhu atorohwa abva mazina sakuri muzukuru wenyu ndiye akataura muri mati zvemubobobo muzukuru ndiye akataura ndiwo anofanira kuva panenge pakanetsana nyaya kusvikira arohwa sekunzwa kwandakaita muzo here varaitaraita hanzi ndakataura muzukuru ndiye akakufunga kuti nemubobobo chakamire garei pasisapo chakamire uyu arikuda kunzvenga handitika kunzvenga kwaarikuda kuita kuri pachena ndokuti ndakasvika vagere vachinwa hwahwa vari vese vakatotanga kutaura izvozvo vari vese nemuzukuru wake. sandozvawakazoroverwa ndozvandakazoroverwa izvozvo kunzi wapedza wakadzeva uye zvokuti akasvika ndiripo ndarohwa gara anonyekwa muzukuru wachina muzukuru wakarovereko shamwari yashekuru wako pamusoredari ndikaititaure ndichiti tofunga zvekutaurwa nemukuru haasi kunyatsotaura zvakanaka. Sekuru vakanga vasipo vakasvika nyaya uyu akabviswa pamadzimai vaiita club
asvika avagarira zvikanzi vakadzi vese vari kumuziva kuti ndounwa ndopakanzi imi yamubvise mumwe wenyu kuno iwe nentangwarana mbuya mvura zvikanzi yamubvise mumwe wenyu kuno agarira vakadzi vaiva takaenda tikamubvisa zvakuti ainwa goldbrand anga asinganwa goldbrand ainwa musombodhiya nekamwe ndokanga kakamudhaka ndokubva tamutora tikati uya kuno kutende mushopu akadai so saka patakamutora paya aitanga patakasvika mushopu take takatomira navhuru rangu iye akazongwerekana atondifuta nechibhakera ndopakanzi ko atobatwa paita atodai saka inini nekugumbuka nezvaakaita uri kundinere ndakangosvika zvandamuita ndopakabva paita adonha mazina ake akataura ndobva atabva ipapo ava sekuru vakatozosvika atopedza takatogara uye achitotaura kuti ari mumba achatopera izvo vanhu vatoita se vakatogara ndobva akatanga sabhuku achingopinda akabva atanga kutukana sabhuku achigara achimutuka ende anogara achingoita pese pamonera anogara akadhakwa sabhuku vakamuti ukada kundijairira ndichakumamisa ndomuromo vakamutaurira vachiti ukada kundijairira ndichakumamisa vakada kusumuka zveshuwa vakanzi nevanhu aiwa musamuita se musamurogarai pasi akatorwa nevakomana pabhawa akanosungirirwa pori magetsi newaya achinzi uri kunedza sabhuku hamene kuti akasunungura sei ndokubva adzoka ndokubva agara mukati zvikanzara tatosiyana nazvo ndobva zvapera ndokubva ndokupera kwazvakaita indakatozoulowo zvakupolisi yakusvika tikaenda kukoti zvikanopera aiwa haana kutaurwa izvo zvaitotaurwa nemadzimai aiwa nyaya yembobo yaitotaurwa patownship munhu anotongozivazvakatoitika ndikuti kumatombo musi wa15 August kwasekuru wake akarohwa nevakadzi vaenzi vakanga vauya vari 4 vakanga vatosvika vasiri vekuno achinzi iwewe anga achiita mbobo wake kuvakadzi saka ndo vakatanga kuziva vanhu hamene vakadzi vanenge vachiitwa pamuro vanoteziva chero nguva vanenge angowana gipi rake vakadzi vava vakabva kuharare vamwe kumasvingo vazvikuru vakanga varipo pafunction ndovakavarova vari uri kunzi wapedza vakadzika havana basa kuti vanye vanhu vasvika muzvimuro chakamire ndosaka ndauya kuno uyu zvese zvavari kutaura kuda ndanga ari mumwe munhu ari kutinesa handitika ndaizvibvuma nokuti uyu neuyu ndonyakundirwisira nhau iyoyo aiwa ndipapo tada chibvunza imi mune pane vakanga varipo pane vamuna angaripera ari muno muno mandizivo kune vedare kuti pane aripo muno pane wakuchenjera munonwira kwamutanaura pane vanonwirawo here pachinamora kati vanoziva kuti murume ane mbobo ngoti kana anawo kana asina chakutifamba imwe yamuchitipa maresults nokuti mabasa kana pamwe unenge unawo zvako mbobo wacho tateta akachizwa kuti hauneri kana aunawo tochiona kuti tozvifambisa sei but still kana uri wako unenge wakazvitsvagirawo nokuti vakadzi pamwe vakunyetsa kunyenga hauna mukadzi kosiye uchinyangwa kumberi gara akupasima kosiye uchinzi une mbombo kune ava wakakurova kuchinya chete kunenge kuripo nokuti hazvina kutanga nhasi ndine nhoroondo yakareba nasabhuku asi handingakwanise kuchitaura several times achindirova handina kana kusumudza ruoko rwangu kumudzosera hazvireve kuti handikwanise kumudzosera hazvireve kuti handikwanise nechikonzero chekumuremekedzao sasabhuku mangwana tomufuma chinigirina handi asi apapa tasvika pakutambura tambo kana ipapo kubva paita izvozvo hatitaudzane nayo kana mhorisana hatitaudza chikonzero chii mamwe mazese aya tabva mukutadzirana anogona kunditanga mamuka sei handi asi ipapa zvabva zvangopera why saka wamangara toningiriki
kutaudza ndinasabhuku mutichenure kana ndinawo ngokumbowa zvoonekwa pachena kuti ndinawo nokuti iye zvinozika ngatoo munhu apendwa zvinooneka sei tudze mukati tudze kuti zvinooneka sei handizivi apa mukana mumwe wakadzi wavatorowa ndokunge varipo vanofanira kupupura oraitigaravo shamwari sabu atizoti aben kadanga anotibatsire nenyaya yemubobozi taurai chii pamusoro yemambo pamusoro yevedare ndiri kufunga kuti nyaya yataura yekuti mubobogo hongu inotongwa namambo asi nedzimwe nguva mhosva yavataura yekuti akanzi mubobogo kutotaura mutu muroi inogona kupedzisira yakumatare makuru saka ndinofungidzira kuti hameno zvaakuna mambo kuti vaone kuti vakagadzirise vanhu vavo sei yeuroi ndokudare guru racho okunoka hakuna kumwe kunopfuura kokuna reuroi ndodare guru racho nderori singazori rama kuti guru racho nenderiri rodirori ndo guru reuroi irori ndo kwazvinondobvira unless kana vari vanhu even vanenge vari mumatauns asi kana vari kuno kumamisha ndo guru racho nereuroi handizvozvo saka ndati zviri mumaoko mamambo asi because ndirogona kuziva kuti munhu anogona kuendera kujeri kuti munhu muroi saka ndataura saizvo manje vari kuramba ka sabhuku atsinira kuti akamudza ane mbogo pamusoro madyira ngaasapomeke uyo muzukuru wake nokuti uyu ari kutotumwa nekusho anditi kutumwa zvaari kutaura izvozvo ari kutumwa nekusho ayo izvo zvazvina basa nokuti sabhuku apfuma kudhara kuti akataura vaitaura vese aiwa takungoti sabhuku abvuma kuti zvakataurika asi akataura ndani ndo zvavakarovanirana saka tigarei pasi ngotaurei makagara sabhuku matu avo ndo razuya ari kubvuma kuti hayo zvakataurika asi vakataura madzimai madzimai ndio akataura kuti murume atinzwisa nemubobogo wose pazobuda pekunzi vakadzi 4 kazati umbowo huripo hwechi hwekuti uyu muroi wamuri kuita sei akati mubobogo ndida kukanganisa vari kuti uyu ane uroi hwaanawo hwakapupurwa nevakadzi vangani 4 vataurwa nemuzukuru kuti vakatoti ukunzi wakarohwa veo nevakadzi 4 waiwewe ndinamborohwa nevakadzi vakaita sei pari kutaura uyu ndipanasauya wangu ndipanasauya wangu ndopanikuti ndinamborohwa vakangokutuka vangotuwa havanambondinuva vakakutukire isi tatirati mutaure chokwadi vakakutukirei vana nemekiniyo infact ndo pakatanga kutaurwa izvozvo mbogogo kunoite madyira pamashops panosanganwa vekurima panenge paine veikokeshi vangauya kuzoisa mari dzavo ipapo ndo vakataura kuti zvekuti kwakataurwa nevakadzi kwete zvinhu zvakabvira amboti matinava 4 zvazotaurika 4 havadi kutaura aiwa zvakazotaurika watorohwa kudhara izvo ndozvomumwe musi zvakutaura zvakutanga ndozvekutanga wakadi kuvamangadza ivaukoyo ndikumbovazivawo here nandikumbovaziva orit iraitizwa pamusoro mambo ndakungoedza kuti handisi kudzvanyirira pamwe but katingacho wakazva vakadzi vakawanda vachitaura nyaya idzodzo
pane zvinoitika kwakati kokuti atisingakwanisi kutaura nevanyaikati but vanenge vatitoziva kuti pane zviri kuitika kana kuti mubobobo hatitaurike pese pese ngoti munhu angosvika ane mubobobo pane zvinenge zvatoitika ipapo kunya kuti vakadzi ko tanotanga kusunudza saizvozvo. Okay. Chokwadi kuti hapana kapa ukangotanga unangwa ndiwe gwangwari murume here papo pane vanhu zonozokonzi wewega wega ndione mbogo mama kawanda saka wapa munyama ipapo ndosungura singazivi unotofambira mutanga wafambira kuti uone kuti nemunyama here ngoti pese pese saka ndozvamboinetsana nasabhuku nyembogo apeti pamwe nokoti muroyero mukadzi wacho kana zvichinge zviri saizvozvo ndosaka ndauya kwamuri madhira pari papokuti unauya kuna mambo kauchizati ndozvadii kuda kungotinzwa zvako apeti ndoda kuti zvichenurwe zviri pachena ndoda kuti zvichenurwe zvive zviri pachena. Kuti mambo ningazeze iwe ndiwe kampango binoda wangu nena mbogo wazuwa kana andina changamire inini handizive ndakangodzwawo ndichikura kuti pane zvinoitwa zvembobobo zveuroyiwo asi paunoitwa ine handipazive ayaperi ndezvataita kutaura wakatokura uchiziva kuti nawo mbobo aiwa ndakura ndichizvinzwawo kuti pane zvembobobo zvinoitika aitaro ndiani aiwa zvakawanda zvinoitika muupenyu kwako asi aiwa kuzvinzwa muvanhu saizvozvi kungutaurwa so saka apa munozikaibhurutupia unongoiti uda kuite sei ari pamhangara iwowa kuti munhu nombovuo wakakura uchizi utaurwa unonzwa zvingotaurwa chingozwawo zvichitaurwa saka udati apa teita sei sabhuku ari kuramba uye muzukuru waendeata kuti taangonzwa waende vakadzi munongovuo hongu vakadzi vacho ngavange varipo vape proof inzwa shamari apa hapana nyaya wazo iwo ndiwatozoita kuti nyaya ipere mambo ngozi ataura kuti akakura achizvinzwa asi dai wataura kuti ndakangokura sabhuku achimwe nditi ndine mbobo aiwa kwete kuti ndakakura ndichizvinzwa kuti zviri pandiri handisi kuti pane mbobomo unoitwa nemunhu handitawo baba vasimuka vataura kuti ndaamunzwani kuti kune chinhu chinonzi mbobomo kwete kuti zviri pandiri kwete ndakangokurawo ndichinzwa kuti pane uroyi hwakadaro kuti munhu anoita mbobobo handiti gonza vaturu saka ndo nhasi uno zvandiri kunongedzwa inini saka vari kuramba kuti kuramba zvake asi ndo uyu ndethe trouble causer uyu vari kutipana nemuzukuru wake hakuzi kutanga kundirwisa nevazukuru vake vamwe vacho handikuti ndingambotsvaga witness ndomutsvaga uti handikungoti ndingambotsvaga witness ati uyo ndiye akataura nembobo saka uyo ngaachiripa vanobatirana sabhuku ataura uyo kana gomarina izvozvo nokuti inini ndatosviba kana basa rananga chiita muvanhu so handichariita pamusaka paizvozvo ini handisi kubvuma handisizive wati iwe sabhuku uyo muzukuru ndeyakadi akakuti mumbobo iye nezvitutuati muzukuru ndeyani akakunanga kubatsirana asekuru wake yomudichi kana achizvibvuma kana zviri saizvozvo inini hapana zvandingati ngazvisaite saka oda saoda kuti bwana sabhuku pauriri hwavo aiwa wati kana muzukuru achizvibvuma
Ngomuchangani. Ari kuzviramba. Ari kuramba ndiya. Zvikuru. Saka wakandiroveri. Ndakaenda kumapurisa. Pamusoro emapo. Sevanhu vagarisani vari padhuze nepadhuze ndakati funga kuti pamwe vaigona kuti kana vari vanofamba kwaugofamba vese vari pamwe chete. Kuda zvimwe panogona kunowanikwa achinzi anawo kana kuti haana. Chiri kuitika manje kana maateerera ndechekuti uya atopupura kuti pane vamwe vakadzi vakambozvitaura. Ati pane vamwe vakadzi vakambozvitaura asi zvakaitika before izvi zvatasi zvaitika iye haana action yakaita pane vakadzi vavo because ndofunga kaona kuti akavanhwangarira vanobva vataura zvavainzwa paakaita se paakauya saka nenyaya yekuti nasabhuku vagara vana against manyazotarisa pavari kutaura vataura kuti kake 7 apa nyaya tinyanya kutonga nyaya yekubhawa kana mukanyazotarisa vanhu vanotendana kubhawa then vadenhana mukudhakwa memwe munongotaurika zvese zvese because doro ravari kutotaura kuti vanonwa rachoni it's a strong stuff yokuti vatotaura kuti dai vatombotaura kuti ndainwa masesi waona zvazviri nani but vatotaura kuti nini ndainwa gold blend ndinowadza kuti kachasu kavaita se kavaitonwa mawana pamwe vakadhakwa kudaro vainzwa maungiro ekuti munhu ari kuti une mubobobo pamwe haana atombotaura izvozvo nokuti kana wakadhakwa unongonzwa zvese zvese waona zvinogona zvinogona kuitika nokuti kudhakwa sekuru ati muzukuru ndeyakamunhu unochi unombobo ndo zvataura sekuru muzukuru ndiwo chinyatsotaura wakamunhu unombobo pakuita sei ende muzukuru ndowadi warasirwa nyaya yese nasekuru ndoma kuti pamusoro nyaya yake haina kutangira ipapo sekutaurwa zvinhu zvaanga atogara achiziva kutonzi ane mbobo kana ipapo paakanga aitonzi nemadzimai anga ari pakrabhu ngabve pano aitonzi ibva panapa bvisai ane mbobobo ndonyaya aitotaurira isu taida kutoedza kuti timunire kuti abve pamadzimai auye ukasiyane nemadzimai vachiita zvinhu zvavo zvavaiita zvokuti azozviizanzisiku inyaya yaitongotaurwa kana mubhawa machimonzi anotozivikanwa kunzi ndo zvavari saka sekuru kwavakauya iwoyo wakazvaudza kuti ndamuroveri sekuru vakatosvika vakasvika nyaya yacho nichitotaurwa ndikati wakazvaudza kuti wamuroveri wozika sekuru ari kuti wakasvika watorowa uyo anga atorowa kutara zvokutaaudza ndamuroveri ndakavaudza sekuru kuti ndamurova tamubvisa pane vakadzi apo paangachidza ane mbobobo saka iye azotanga kuita sekundirova ndobva ndadzorera ndokurokorana rata ndokubva sekuru ava havana chavakamuita asi kuti iye ndiye akatotanga kutotuka sabhuku wake okay saka kuona mhosva yawanayo mani yekuti iwewe wakazoudza munhu kuti mbobobo aitotaurika pavanhu aitaurika sioti wakazoti wakaona vanhu vagona panorova munhu apedzisira kurova ndianakafa kuti ndianorova munhu ngatitei kati munhu anenge aitodudira vanhu ndiatobva akazongoguma pamwe wangosaidzira kuti munhu asarovo bva atoti apedzisira kusaidzira munhu akandonaka apa ndiakutokowa musu saka ndozvimwe chete kuti iwewe mhosva yako yavakunzizi ndiwakazoudza zvaitaurwa nemadzimai wakataiwa inini handiyosvitsa iye aitozvinzwira pazvaitaurwa aiwa hamoti watiwakaudza sekuru kuti munhu ndamurovera akati nemadzimai ane mbobobo ndo zvatazi madzimai acho inonoaziya variko zvokuti musi wafoti vakaya navo yobva yapera variko asi vaakatanga kupamusaautauraemusiwoyo variko saka takumbirawo madzimai acho nyaya ouya musi wafoti topedza nyaya aya takuti vauyi takuita tiisemwe nyaya sabhuku sabhuku kuzora mama unofana kunge uchizvibata aiona kunoorwa nevanhu mbao uri sabhuku
unovatonga sei vanhu vesabhuku ndakapa mambo handina kutombomurwisa ndaitongozvienderawo nokuti aiwa rwazvivengo rwake aiwa mhoso haidi hapana anobva mhoso kana manosaa ini rorodona kuti sabhuku kana wada kumwa watsanga pokumira wakapakanaka aikona ungonwa nevanhu nekuti uri munhu mukuru vandakaitaiti mambo wotona ndirikumwa nemunhuvawo vanhu mambo ari kumwawa nevanhu ndinoremekedzwa sei saka asingakuremekedzi nokuti unonomesewo uyu musabhuku wako uyu unofanira kumudi kumutya hamufana kumutaura neizvozvo kana kuri wamuchitengera nawo zvotonani wakatenga wose wamupa wende woenda iye ugara kuti ndezvei kudenani iwe sabhuku aikona kupota uchimwawa nevana pamusoro idari ndikuda kungokomenta kuti ndiratidze background yenyaya iyi ndokuti nyaya iyi yanetsa ende zvichingoenderera kuchingotangiswa zvinhu zvimewani nyaya iyi haisi yekunzi hanzi inonzi chikubo ndeyekuti nyaya yeminda kune vanhu vatiri kuda kubvisa minda yeproject munin'ina wavo ndiye one of the people varifanirwa kubviswa kunzvimbo yeproject saka vari kuita zvinhu zvese zvavanokwanisa kuita vari kuita zvinhu zvese zvavanokwanisa kuita kuti hanzi tinofanirwa kuvabvisa sabhuku avo havafanirwa kunge varipo vari kurwa hondo rekuti tiri kuda kuvabvisa kwakagara munin'ina wacho kuti isusu tigone kuita project ndiyo nyaya yachocho iripo saka chinhu chese chidiki diki vari kutofamba vachitotsvaga sabhuku kuti vanomudena kuti vawane wei yekuti sabhuku akonzi ari rongo ndekuti vakanzwa inini mudare mambo kuchitaura kuti hasabhuku nyaya dzako dzawandisa saka vakutoti tikaramba tichingodaro sabhuku kuti nyaya dzake dziwandisa tione kuti mambo abvise sabhuku ndopane nyaya yese ndekuti mukaona kuti paakarohwa pacho vakaenda kumapurisa pakatora nguva yakaita sei kuti vazouya kuzoripota kuna mambo kuti tadedzerwa zvakati saka zvamataura tazvinzwa kuti sabhuku afanirwi kunogara achinwa nevanhu doro handiti anofanirwa kugara ari ega izvo ndazvinzwa ende hathi tinogara takavaudza but nyaya iyi haisi yeumbo hwacho hwavataura nyaya iyi imwe saka vari kuramba vachitsvaga zvinhu zvekuti vauye kuzoripota kuna mambo kuti zvigonzi sabhuku ndovariro ndozvatiri kuona tinyaya isei tongoti zvezvo zviri kwanza sichataura aonikanzwa unzi uyo mwana wemuzukuru akati vanombogo paya ati pane vakadzana saka tochimira musowa moti vakadzana vacho wodi wohwitinisa paakanzi kwembogo ndopatozo nokuti nyaya yehuro yedu kana yazonyanya kusimbirira tinokuendesai kuno vanhu vechivanhu vanoziva bobo wacho kana una wobva vanobviswa ya